Panapa mabado tinazungumzai mpaka mara mnazungumza manja iwanjani vanoklema kuti ivo vanodarura ravo plazi mwana wavo ari kushungurudzwa. Right, baba Sude kumutore mhiko dati ingenzi tinache funisai nauya mudarira mambongezi ndakamhanga rafochinoiti manjanisi pamusoro pepfuma yandiri kuda kwaari ndishungurudza namba nemudzimai ndichataura chokwadi changu chose ndikataura makuwa ndosungwa nemhosva ndikataura makuwa ndosungwa nemhosva mwari vandinzwe mwana wangu ndini mudzimu igondinzwa right wachineti manjanisi ndindifonesi manjanisi ndauya mudarira mambongezi ndaira zvandikumwari vana vatina achifumisai ndataura chokwadi changu chese ndataura makuwa ndosungwa nemhosva mwari vandinzwe zimi igondinzwa mwese ava ndivana ndimukadzi wako kuvata mudarekayo chirega uzendamira pachituru icho kwakundiyanavo ndambura manje pakataura zvingoma munozvikwanisa kuzozvikana nasavaskuirana mubarava kana zvakataura zvingoma munozozvigona here handizomukira vanhu ndakadarisa amene zviri kunamava iye nyaya mavo vatinachi aurira iye yanomhangari akakudai pamusoro idani ndindakamhangara naye dani imhanga echisati vanomukwasha akatora mwana wangu nemakore anoita ndofunga rinondo rechifani asi haana chaakandiitira angobvisa tsvakirai kumwe $80 obva aendera chese. Iye zvinezvi anogara ndichingonzwa achishungurudza mwana wangu achirwa naye achiita sei. Tambozama kuti tivaenzanise kuti aiwa musadaro garai zvakanaka. Akazofona iye nemunyaya wake ndofunga mwedzi wapera achiti tuya mutore mwana wenyu wangu vari kugara nesi mukasi tuya mutore mwana wenyu handichadi mwana wenyu. Ini zvandishamisa zvinezvi kune mwana akasi handisi kuziva chisikana chakadaro ndiri kugara nacho nemwana nhumbu ane nhumbu iko zvino kuti haachadi anoti haachadi mukadzi. Saka inini ndaiunza kuna mambo ndokunga ndapedzamo uyezve haana vana respect yekuratidza kuti ndiite zvatasangana pano. Haana kana mbondikwazisa tasvika makuseni kana mbondikwazisa chaiko. Oya nani kuda leo? Ndiwe munhu auti achitokubvunzira mweya kudara hauna vabereki here kana kuti vana sekuru vako kumba kuratidza kuti zvese zvatinyange tichitaura newe panapa tichitaura mahuku handiti hapana chatichitaura. Uyauya kudare nababa wake namai vake, iwe uri kuuya wega, iwewo uri kuuya wega. Vabereki vako vari baba namai vari kurefu samba ndakavigirwa swera zuva. Baba anogara kugoka, amai anogara kugoka. Saka ndiri kubasa ndokwandiri kugara ndokwandakatogirwa samba ichiuya kubasa. Samba yakatosvika ndisitori kubasa kwandogara kubasa swera zuva. swera zuva. Ndakazoona manje ndatosvika kubasa Swera zuva.
ndafonera vabereki ndavaudza kuti hakuna mari takati juni dei paine majezi vati takazama kutsvaga tsvaga kati ndaona kuti handingaregi kuuya kunyange ndindei. Unogara kuti ndikaenda neharare panonzi pamusari teno ndimunoya panapa muchinyorwa tsamba nesu panapa kuti vanavo vana vemudunhu medu vatorei pabasa vashande vachengete mhuri vadii ndepapi paunoshanda papi? unoshanda panonzi vachekuti paris pamainga vachekuti paris vandogawa matombo paraita kuti chikwidza takadai ndemei mushambei kuti munhu apinde basa anenge arekomendwa neoina mama wabva kubhokoko ndotora bhedhe nekuti mwana munhu regai ndimunhikiri ndimurekomende awane cheuviri achengete vana iwe ndorekomenda iwe wakuhora mari pabasa vana huchengete mukadzi huchengete unotezera urooro ndizvo kwete mama une makore mangani nemukadzi kana ngade kuziva makore ake ini une makore mangani musikana 23 pa5 years zamagarisana magarisana 5 years ndakarwana 2024 ndokwana azikwana 2 years ndizveri baba taura musikana Ndezambera vani 22. Alright. Mukadzi uri kumudai kwete mama nyaya iripo pakati pangu nemudzimai yakaita kuti tisagare tese handingakubvunza kuti imhosva iri ndakadzi Mubereki. ndandonza nenhumbu niziva akandiudza sei saka uniziva ndezi ane mwana makore mangani mwana ane 2 years ane 2 years mimba isati yaberekwa hauchada mwana iye nemimba nemunhu wachona akatakura munhu udiite iwe uchaunga kuti urikuitira mudzimai wacho wauri kuramba iye zvakandiitira ndo zvakasakisandinako handisati ndabvunza kuti akamuitirei ndatiri kumuitirei ndodari chaakakuitira ungada wakauya kudari kwamakore kana kunoripota weye kumwe nezvenyaya yako iyo hauna chaakakuitira chawakuda kuti utitaurire nhasi wakuita kaunda naye wakamuudza here kuti handichakuda handina vandakamhara ndati wakamutaurira here kuti hauchamuda rini tane 3 months nokufunga baptism ndizvo Tasiyana vasiyana 3 months tasiyana muna January ndopakatora mukadzi ndipo wakatora mumukadzi wangoti minjibva kumbako wakatondidzingira mukadzi iye wakatora upe mukana wakapusa kudaro chapazava nayo vanhu ukaona kuti yarejekti kwauri wotora umwe iyeye kuti hauna tudhezi nayo mudunhu mani mani munoitwa zvinhu zvakadaro kutaura newe zvakanaka here zvauri kutaura pamberi pangu kumusha kwenyuko mune muchidedzwa nemazita ekuti mwana wakwanhingi uyu mwana akanaka zvake unhu wake mauya kuno kumatunhu edu ndokwamaakuratidza mabasa enyu kune vamwe vaita basa rekutema vanhu nemabhemba zita roro rimwe chete nekudini mapindawo chokuti nyangadza vana vedu kuno isusu tinotenda kuti munhu tinofanira kungogara tese
wangu mwana ari kundorarama ari kumusha kwenyu, iwewo uri kurarama uri kuno kwenyu. Asika tichiita tsika dzakanaka dzedu dzechivanhu, uri kutiwo mukadzi wako uyu kana uchimuti handichakuda nemimba yake nemwana, wakapedzesera rini kuona kuti mwana adyei kubva musi wawamuramba pa3 months dzauri kutaura? Taura Pera vakauya ndandisinawo mari but ndakwanisa kuvaka mari yandandinayo ndavatsvagirwa vakafundiraazokwanisa kuona mari ndivanayo. Enda kumaintenance musikana wanzo marombe asingade vana achipa vanhu vana asingazoda vana vacho anotofanirwa kutomanikidzwa nemutemo kuti achengete chi vana. Mimba yauinayo iyoyo ichiberekwa uchienda kunowedzeresa mwana kumaintenance, saka mimba iyoyo zvaakakutaurira uri kuitei nayo? Akanonyoresa kupatara akaya kandiudza kutodadirira usakumzwa kuti kupara nezvanditora newe handisi kana mchana nditoda kutodadira kuti akauya akandiudza iwe usati ungaiwe uzokuudza nyaya yemuchato mhaniwe, usati ungaiwe uzokuudza nyaya yemuchato mukadzi iye paakaenda akaenda uchitoziva kuti ane mimba, asi uri kuti handichakuda nemwana zvese, mwana kuti akauya akandiudza ndikatotsvaka $20. Iwe paakaenda unoziva kuti ane nini, akaenda nemwana wako ndokandikubvunza kuti uri kuitei pamusoro pemwana kuti akauya akandiudza ndikatohanda ndisina mari zvangu. Mari yaunoshandira chino ingaenda unogare kwaunonge ushanda ndoka unogara musango muya mekuti pei yako inongoya yese yakakwana woti ndakazowana $20 because une umwe mukadzi waugere naye mumba asina kuita njere zvakanaka futi, nekuti ukaona murume achinzi ari kuramba mukadzi ane mwana ane 2 years ane mimba yakazvitakura achirambwa unze ari kurambirwa unzi utorwe iwewe wenda ipapo uchitwa ndaniningiri kune makore manganiwe 28. Handisi kukutendera unhu wakadaro, ndoda kukuudza mwana wamuinaye mwana rudzimi musikana good. Imi mune vangani vana vacho? Wanu wamakanga wandakagara pazera rako iwomu makore mangani waunokutaura? Watune makore mangani? 23. Wakuverenga dzimba pa23 years. Vana baba vari vachitaura zvauri kuita izvi zvauri kudini muchimira muchipenga kumira kana kumirira kuti baba vari kuti chi kana kumai vari kuti chi, kana padai so ndo vakutungamira pekuti ndauya mwana wangu zvaso atishande tichiita zvinhu zvakadaro. Upenyu huriko nhasi ndehwokuti iwe neuko mubereki wako neuko, handiti kuteerera kuti mubereki wangu ari kuti chii hama maoko kakukutaurira ezvino so kuti wakarambwa une 3 months watove neumwe murume izvozvi ndikazvitevera izvozvi ndokuwana watove neumwe boyfriend anondiitei iwe mhani zvakazodini ndinonyengwa todini hapana kwatiri kuenda makuratidzana zvishandwa manje baba neuko imi mai neuko vana manje ndo vatakusiya vachitambura munyaya yedu ipapa. Saka chitiudza iwe uri kuti chine nhau yemukadzi mambo nyaya yakaita kuti ndisiyane nemudzimai. Ndati pakutanga ndakadaidza mwana wangu kuti auye kuholiday
mudzimai akasabata mwana wangu zvakanaka tikanetsana kusvikira ndati ndakwira nemwana wangu kuenda naye ndizokwira naye panomutora ubva mudzimai ati handikuona kuti ibasa rako rautondiuta akati hazvichaiti auenderere mberi kwandikutaura ndati handikuzoona kuti ibasa rako unotori nemwana umwe wauinaye zvandiri kuedza kukudzidzisa ndozvanoda kuti ubate nhasi uno waita mwana umwe arapo kao uyo mwana akatichengeta oberekwa umwe vana kao handiti iwe unoda kuti vana vako vachengetwe zvakanaka handiti nani waunoda kuchengetera vana vako zvakanaka iwe uchivaramba kuti enda ozoda kuti mwana yanochengetwa zvakanaka nani waemployani uri kuburitsa $20 yekuti nyangwe akada kuti amuchengete zvinenge ine $20 uri kufunga kuti $20 inochengeta mwana akararama zvakanaka zvinei saka uri kuti iwowo yakatadza kuchengeta mwana ikoko kwaari mwana yakuchengetwa naye uripo here kwaari saka manyimwe auda kutiratidza kwawakanga wakuitira mukwa munhu ari kutochengeta mwana wako uchimuona pane kwaari kuchengetwa usingakuoni chii saka ndiudze atadza kuchengeta mwana wako iyeye waainaye wachona asi mwana wako anomuchengeta sei wakaenda kwamuna kumuchengeta sei kana kuti mwana anochengetwa neumuridzi wake iwewe baba wemwana ndiunochengeteka vana wako kuti vararambe zvaunoda iwewe unoita madana nevana vako madiro ako iwe mari yako bedzi kuchengeta vana vako but kwete nyaya yekuti tikutendere kuti uite guru muno mumusha yekufamba uchiberekesa vana vevanhu uchiti ndaramba ndazodini handiti kana uchazoramba umwe handitika uchamuramba but pane uyu manje ndiwada kukuranga naye uyu handitika kuti ndibva ndangokumisa pandiri kuti aiwa muno mangu hamuitwe izvozvo handidi handikupa nzisa zvinokutaura handitomboda kana ndatsamwa mushe mwoyo wangu ukaita wechikadzi ndokutevera kubasa kwako ikoko I can drive kuya kubasa kwako kuona mukuru wako webasa kuti munorarama sei nemunhu kana muchiti makagara nemunhu pabasa wamuri kupa mari oti mukadzi hasi kuda nevana muchitomutendera kuti ayo uchisara uchishanda pano ndava yei unoziva mabasa paanoitwa tinonyora tsamba muno inonzi EIA panapa yatinosainira kuti ashuwa basa ngarienderere mberi paitwa job creation vana vedu vemunharaunda vakuwana mabasa vana vemunharaunda vari kuwana mabasa muchiita unhu wakadaro chitaura ndoti vanhu vanzwe kuti right akatadza kuchengeta mwana wangu ndingadzokera ndikanomudzorera paakamutora wakadi kutora mwana wako kanomupana baba wako namai vako vakakuregerera vanokudzidzisa tsika yakapusa kudaro unanzwa dzinganomba mako iwe dziri ku dzakagara mumba kwenyu dziripo nekudii varikuenda kuchikoro umwe akarohwa akaenda taurira dani inouya pamhosva yekuti hatikutenderi kuti uti iwewo munhu atadza kuchengeta mwana ibhiripi yako yekuti wanga wakuda umwe mukadzi manje wakuona pekupomera mukadzi uyu mhosva dziripa kuti iwe wazochengeta vana kuti mwana anochengetwe chii kana kuti anobikirwa sadza wogezeswa woradzikwa pakanaka nekuwachirwa manga musingawachi kana hanzvadzi yake chai unokwanisa kundipupurira kuti mwana zvaari kutaura kuti ndaitira mwana bata mwana zvakanaka izvozvandi uzi nyaya takanetsana haisitombori yemwana tanga tichiwaka kumusha ukweko kanyaki tatichiwaka enda nditoshanda nditobvisa mari yangu tikatobvisa mari yestendi wopa mari yangu enda ndakashanda ndikatobvisa mari yestendi kubva imba ichitanga kwaka nditobvisa iye akazongoti kwakapiwa 2 weeks kubasa kwavo muna December ndokwakaenda kumusha ndokwakangodzoka wangondiudza kuti ye wakazodai wangonitsvagira maproblem
ndopandakazobata nhamba dzemukadzi uyo wauri kugara naye. Ndopandakabvunza kuti saka mukuru wangu yezvikanzi ndombudza wanda kuda kugara naye iwo handichakuda. Ndopandakashidza vabereki vangu ndikati pane mashoko ataurwa nemukosheni kuti hanzi pane andifanira kutogara naye akanikoshera iwo kutondipedzera nguva ina handichakuda. Apo kumusho wanga uchivaka uchiisa mari dzako ipapo uchidini? Ndakatoshanda kubva ndisati ndatone mwana uyo wokutanga naye tichitowaka tese ndichitobvisa mari. Muna December ndikatobvisa mari yangu. Mari? Ndakabvisa 200 yakatoenda kuSpain kwabhubhawa. Azitonga kuvhunduka zvautaura umwe ndokuvaka medheni wokuzogara umwe ndozvatingaiterezo mubereki wako iwe ukaitwa matiritirwo iwayo mubereki wako anonzwawo sei. Nhai baba pamakanga mangochajawo ningi paakakupaitsvakirai kumwe mukwasha mune pamakambomuchajawo here kumwe? Handina pandakambomuchaja pfuma nekuti ndakanga ndichiti uchadzoka semunhu akabvisa tsvakirai kumwe unofanirwa kudzoka. Takamuti unozodzoka tokuparisa haana kudzoka. Tafungidzira kuti kugara hako kwaakaita pamwe haasati awana mari muchagadzira ndopakazota akazoona akuita mhindurungu yake nezvipo izvi kuti hachadi mukati. Saka semwana wenyu ane mimba nenhikuyo neumwe mwana ane 2 years ndokuti ari kutotaura kuti handichada andi upenyu hwamazuva ano haumanikidzirwe kuti tinoti tora mwana chete uende naye mukati. Musabone twakadaitokana tomukwakagara unenge mune moto ari munhu muhope muri vadiki magaro akaita rikumurota rekanyama anokura munhu zvamugariki mwana anenge achitanga kutarisa achiona mbada yakagara nayo. Imba iyoyo haina kwainoenda. Upenyu ihwohwo hatiude pavana. Handi uyu musikana uyu ndiye akautaurwa naye ivi semubereki koshi harwiri piri haningiri a clever man learns from someone's mistake. Ndiye angadai kutodzidza upenyu achizvishandira achengeta mwana wake iyeye wainaiwa wamunoti imimi kana auye achikupai muchimuchengetera vanhu ndosaka achiita zvangu handi auya nemwana wako enda uchisiya unenge urikuda kusiya mwana sei moti tora mwana wako uende naye pauri ndo pane chii pane mwana wako. Mwana anosiya kuita zvinhu zvisina basa. Anosiya zvino kana mwana akachiita zvakanaka 3 vana vamunenge muchichengeta hamuzorore mudhara wangu munopa muchishanda ndokuudzai ndiri pano naiko zvino iwo wacho uriko ndikutengera mapamba nezvikafu zvara kuise ndikona ako kari ikoko katotora umwe mukadzi akagara kana kukwazira akakuona utokuita stupid but ndiye akauya mupamene akatora mwana wenyu kumuziva mamuona kwete kuti munomuziva kuti vanhu chedu choramba manje taiwaka ngativei vanhu vane tsika ngatiremekedzaneni hati akungoti akagara atoenda umwe mukadzi aritori mumba ivi muchisava kuti vakumana matemba tingawande here kwamainingi ende mubonokwereta handiti mosvika morambirwa moita bhipi yekuti vazukuru vachadye iye achitamba atotambisa mwana womwe munhu. Saka hamuna listi ramakanga maita handiti ndinoda kuti atange aramba mukazvi zviri pamutemo pamasopa negukuru handiti toziva kuti nzira yatinoshandisa pakuchiroodza mwana wenyu inzira yekuti munhu akuroora mudzimai waakaramba chii chaanenge achiroora handiti anenge achiroora vanhu apa isina zvana matekenyane
tsvagira ikuru wakazoita sei aiwa takutora wakakakanisira baba nekubereka nemwana wavo wausisiri kuda nhasi asi waita mwana nei naye mwana wacho namwanaye musikana zvakazodai takabirira mimba yokuti izodai asi mudunhu mangu handidi kuti uite munhu wakadaro ita so zvekare saka isagupurwa ndokuti utiudze isusu kuti hauchada mukati wakamuramba kwete zvako zvautaura zvikukakuta woti kwanzi ndakamuramba hauna kumuramba ndikada kukutera kuti une 3 months usingachengete mukadzi wako nevana imhosva iyo kwete ungofunga kuti kwanzi iye sadza kana kuti kagadzikwa paungodzi idyai sadza kuti aiwa ndakaguta wobvunza ndo zvinoitwa munhu kuti vanhu hatina tsika yakadaro anotorambwa netokeno kudivorce endi wakapeta maoko ndikupa order yekuita handiti hauna action yakuita ndati wati hausuda mukadzi murambe timuone kuti muramba bvisaka gupuro racho nerorodza kuti hausi kudaka mukadzi wako hanzi handozvo hauna kana chauinacho handiti 3 months mwedzi wokutanga kubva musi wa 1 kusvika musi wakati hauna kana kuchengeta mukadzi nevana vako uchishaina kuti ndane umwe mukadzi handiti ukasatiza pakwari pauri kushanda uri murume kakutaurira handiti isu hatishande nemari kuti bhadhara mari yakazodai ai ndinoda hwai pamwedzi umwe neumwe wokuti mukadzi hauna kumuramba bonde ari kutsvaga murume wake haasi kumuwana vana havasi kuwana chekudya kubva kwauri iye mukadzi haasi kuwana chekudya uri kungoti ndakakuramba kuti vanhu hakuna tsika yekuti unongofunga kuti ndaramba munhu usina kubvisa gupuro hwai pamwedzi wogo uri chinzoshona chandikutaura kana kuti zana remadhora 100 million ndo mari inokwana vana mai yavo nemimba yavo kuenda kuchipatara nekudinidini pamwedzi $100 saka ndoda mombe imombe iyoyo pamwedzi 3 100 imombe kudare redu asi iri hwai ndo zvanoda kutangira kwauri wouya musi wa10 uine dzimwe pfungwa dzakanaka dzawafunga dzonododzokera nemukadzi wangu here kana kuti ndoda kuidinidini kana uchiramba mukadzi musi wa10 waya negukuru wozopa mukadzi ndokuchacha kuti unofanirwa kuripei pamhosva yekuramba mukadzi wawabereka naye vana hauchengetedzwa mwana saka tsika yedu medhemu hakuna kwaunongotaura nemuromo ukacha woti waramba mukadzi patinodzoka kudaro toti wakamupa here gukuro mukadzi uyo akawanikwa inomwe murume zvinoso mukadzi uyo imhosva inotongwa mudare kuti wakatora mukadzi womunhu saka ngauya muchenure kwetoti aite zvekuti aku ndakachengetesa ukaachita madiro nevana vevanhu achii iwe usire kutsika yako iwe kotozvitambisa vana vemudunhu mangu ndokupi mukadzi wacho wawatora nhasi iye kusanyati kupi adhasanyati kumusha kwako handiti wamboya kunokuona anga achikuchengeta manje kuti uchigadzirira kuzorotora nini wezheri muzukuru wepano batiri pano mambo wezheri handiti okutumira shoko rekuti kwanzienda ndinopona izvozvo pafoni pangu apa mhosva yako ndinoita ndiri kusanyati ndoita ndiri pano ndoda kukuona mapeto ako iwe kuti ndakazoenda kusanyati kumusha kwako kutopedzesa kuti kumusha kwako unotaura zvinhu zvinotitsamwisa nda kutaurirewo hatidi vanhu vanoita zvinhu zvakadaro kuvana vevamwe vanhu handiti yakwanzvadza wakaenda ukanzi ndo zvakaitwa nemukwasha iwewe woita mukwasha wokuuraya vana vevamwe vanhu yareject newo uchenjere kuti wemusikana here kakukuta ukaona watorwa neumwe murume yada kutangira pekubereka ndozvinoita varume haana basa rekuti nerodhi yevana vakawanda zvakadii murume ada kutangira pakubereka kana wati unondida hachaita ngatitema
vei navo vanavo, iwo usiri kugona kuvachengeta. Kana wapuhwa chipo chemwana nerombe, handiti siya rombe riende, iwo uchengete vana vako. Uruzvinzwa zvandiri kutaura. Mangwana hauzive chinokuchengeta. Vakawanda vakadzi vamwe vatiri kuona kufamba nedzimotikari vachichengetwa nevana vasina kubvira vakachengetwa nana baba, vakafanana nemwana uri kuona rapo. Uriwo kwani kuraini kwako kwaunogara kusanyati kwako iwo. Saka ukanitaura kuti kuchiridza ngoma chiyerwa chemusanyati chiya. Ukanitaura kuti kuchiridza ngoma unitaura kuti sabu kwako ndiani. Ndati sabhuku wako ndokutaura iko. Kuda kutevera pese iwe. Kusvikira baba vako namai vako kana vari ivo vanenge vasina mutemo wokutsanangurira kuti ona kamwana mwana weumwe iyama yako ndopamunofamba kuchiita zvamunoda kutesta kuti ndoda kuona ndobereka here nemwana womwe munhu ndiwezheri mambo wake. Yes, neusasvike kuadha kuya kwaunotaura handirwara usamuzondorwara kaii. Kana uchitaura nyaya paadha sanyati tikasvika paadha tiriko iyi yakadai chiridza ngoma iri pasi apa tichienda kurukova kuna munyatu wotaura ndekwani isusu ndisu madzimambo toziva nemabhaunda kana wanga usikazive kuti wanogara newamambo wechiyeri wanzi musi unodaiviga vanhu paadha sanyati vanhu vakafa neaccident parodha 2 vandakanoviga mumahozheri adha iyaiya adha township iya ndeyahwezheri wozvinoti chiridza ngoma iri kuseruko ndeyaneusa kuziva zvakutaura. Ndatiri kutanga nekuripa mombe pano wai remwedzi wokutanga wai remwedzi wechituyo wai remwedzi wechitatu. Iye zvino patinosangana musi watena ndoda kunzwa kuti une chii chawaendesera vanhingi mwana kumba kwaari kuchengeta. Baba musatende kuchengeta vana vemusikana, mupei bhedheni yake aione kunaka nekuipa kwayo. Handiti mwana iye ndiye mwana wenyu. Handiti paakanga atadzirwa nemurume wake wokutanga iyeyi unongoti ndozvinoita upenyu, motora mwana wenyu mochengeta, kwete kuti avake mhuri nemunhu akafanana neuyu mwana muri kuona rapo.